Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Pada patno ngwa my latest. Paje video sinama side effect. Chi video chino sanitize zvimwe zvivhiti chino vhiti chino ne humbo, chi video chino nyaya dzinenge dzichiitika panguva dzinenge dzichiitika. Nyaya ndinayo panapa inyaya yemwe mudzimai ane mushonga wanga achitengesa. Guys, zvimwe zvinhu zvinotaura panapa musangozvitora sezvisina basa. Zvogona kubatsira mumwe munhu in life, zvogona kubatsira inini, zvogona kubatsira iwewe. So I think zvakakosha kuti zvitaure nezvazvo tuonesane. Pane video yandinaro asida kuti ndipedze nguva yakawandisa musati muona video zvakawanda tozotora after this video. Alright, yakamira sei mushonga yedu Gogo? Pane mushonga uyu unonzi munganganga. Unogadzira maspems. Okay. Kuti urove bonde ruviri rutatu panguva imwe chete. That's good. Touya unonzi simba yebasa. Okay. Unokupa nzara yekuda bonde nesimba racho nekuhita kwemiri. Nekuva netest nedzeminokira pauri. Okay. Touya uyu. Vakomana vakandimuchataura izwi riri ini ndaiti muridzi John Futira mukati. Okay. Vakomana vakuti John Frigate. Oh, John Frigate. Unogadzira maspems. Alright. Ugadzira ukogu. Okay. Ugadzira musoro waJohn. Alright. Uite chibhakera. Alright. Ndizvo zvinowanika apa. Okay. Kana uchikurumidza 2 minutes wapedza, unodya munganganga na John Frigate. Alright. Cheuya uyu unonzi mukanda ndiri nhiri. Alright. Unongomesa chiJohn kuti chiite basa, una zvizhinji zvinogadzirwa. Mukanda ndiri nhiri. Touya uno cleaning system kana mabhora achipisa kana engine clean. Touya uno uno kupanzare kuramba uchingoda bonde ndonokoresa mbeu kuti dzinyatoshinga kuti dwa. Alright. Zvinowanika pano apo. Touya mumwe wacho munoziva sei manje mabhodhoro zvakafanana maiwe zvakanyanyisa sokotasa mushonga inenge yakasiyana. Alright. Nyango ndakatsinzira kudai kuti batai munganganga ndinobata konzero ndezvangu ndakapiwa naMwari wangu. Ndotenda. Nevari pasi ndakatendera kuti ndiite basa. Alright. Ko zvinenge zvigutswa izvi. Zvigutswa ichi manje redza ndikutaura chinonzi chifast track. Mai mwana wandinonokera. Nezita racho mai mwana wandinonokera. Alright. 30 minutes unenge wakuda bonde. Izvezvi kungochitsenga chete 30 minutes unodzibata. Touya kana une sick head drop ndinokurapa nemvura yauri kuona iyi. Alright. Number 1 mvura iyoyi nemumwe acho mumwe matanda ari pasi apa. Zvekuti kana uchitemwa nemusoro ndinongokupa mafuta ekungorabha kana kurwadziwa nemusana zvako zvotoita bho. Alright. Mumwe unoti kana une asthma. Saka namba dzenyu dzefoni dzoti chi? 078 078 47 34 63 8. Naita basa rega ndichitenderedza. Dzimwe dzacho dzinoti 071 56 113 60. That's good. Maita basa. Sure. Right, video marona pabuda mishonga yakasiyana pavataura mishonga yakasiyana mumwe unoita seiko, mumwe unomutsa, mumwe unoita seiko, zvakawandisa zvakabvitaura. Saka guys, iriko mishonga yedu kubatsira. Herbalist ndozvangu vachitaura izvi kuti amaya mishonga iripo, imwe inomisa, imwe inoita kuti irambe yakaita sei, imwe inoita kuti pa 30 minutes zvakawanda zvavachitaura namadhao. Ndinongona zvakakodzera kuti tishare tese tingoonesana kuti amaya midzi iriko, mishonga iriko. Kuna mwa kutama matambudziko. Andirangu zvangu ndimubana papi wewe namba dzake so that vamwangu ngubata direct, but I think makatsvaka maherbalist anokwanisa mishonga iyoyo kuonesai. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mbabo. Ndiripo pache video chi health, chi video chisina ma side effects, chi video chino sanitize zvimwe zve Right guys, kana uchinge ne business yako ine music yako ida kuti ndikumarketire pana paZim Reality ITV. Don't forget to link up my number 0774 045235. Do number zobataka DJ Sparks Zimbabwe totaura toonesana kuti tingabatsirana sei kuti zvinhu zviende kumberi, iwo wane ma clients basa rako rendo futi kumberi. Uyezve guys, kana uchingori pa Facebook, don't forget to follow me pa Facebook. Username yedu yakanzi DJ Sparks, page yedu yakanzi DJ Sparks Zim Reality ITV. Uye pa Facebook, pa Instagram pakanyora kunzi DJ Sparks Zimbabwe. Unongondibata ipapa. Thank you.